guys, look at this tabernacle door. Mbuya ma was saying nemazenge 2 edu roofing saka tasalwa nemazenge 5 5 6 7 5 saka door tabenaro mazenge 2 icho mazenge ndigona akubati gwanere teveranere nemazenge eka irudhora vepo chichiti dhokudaro mapuranga eroof rimwe ravhunika mapuranga edu eroofing tave nawo dhora vepo mazenge edu anogona enda nemhepo ndakachirehwa nemazenga ndima iri kufamba nzima dzo iri kufamba ewe ngasatika pito kafunyoka baba azvota atsemuka dii saka ndo zviripo guys tasava nemazenge 5 uyezve 2 packets zvezvipikiri zvokuti tinge chirufa. Please we beg you in the name of Jesus, tichipedza basa redu kwatabva ndokure tasaimone mudhuri wedu tamirira kuti uome ukaoma potanga kutwa roofing saka zvauti roofing yedu togona kuitenga mangwana because pachiri panyoro uye nguva kuti door frame ratikaenda naro zuro ndo raiswa hapo window frame ndo raiswa hapo. Ndanda kutokanganwa ma-air vents, please ma-air vents ndo mamwe acho nakosha kuti ari kudiwa apo kuti zvinhu zvinge zvichiendeka saka mangwana kana zvichibhira tofanira kunge tane marata edu 5 zvipikiri zvacho zvekurovera uyezve ma-air vents tosina ma-oxide edu atichada kuti tinge tisa pakuza floor apo. Guys takumbira mbuye wamakwera sei. Ini ndinofara zvikuru nokuti makandigadzirira imba yokugara. Aiwa ndinofara handizvi kuti makabva nepi. Ndinokumbira mazenge asara nezvipikiri kuti muchipedza basa renu asi matopedza chipedzisai. Ndinonga handingazivi kuti ndingati kudii. Icho cheka mazenge asara mazenge 5 asara zvipikiri 2 packets icho nozode icho chatopinda mba nakandishakuri chanonoka kumuka. Saka apa zvipikiri packet 1 ndazobvunza nhasi vatinoita $5 tiri 1 packet. Then maglass achazidaswa pawindow apo ndo mamwe arudiwa panodiwa 12 ndo zvakatasana nazvo kanawo I think zvakanyanya kukosha for the meantime neroofing kana tazokundikanawo pamaglass ozotoshandawo vasikana mozotenga mozoisa mombovhara nemagardbox. Saka ndo zviripo guys. Taura tinzwewo. Nezita raJesu maglass munomawana munotenga. Amen shamwari. Gozi ndanetawo manje amana hazvisinyore kudriva 60 km per day. 30 kuinda 30 kudzoka ka. That's 60 km plus zimwe zatinozofamba kudaiwo so 8 km. Saka that's 68 to 70 km per day shift yandokurova iyi. Saka neniwo ndakusvika pakuda kuzoneta manje tondipewo simba guys, energy ndo ndotoda. Wazvombogombera kumbogombera kusvika pekupesa chaipo kuti zvinoitika kuti hazviiti saka mazenge wayo 5 asara ndo atikuda because 1 ndiri kunzi $15 times 5 hameno mesi yacho inokuda sei papapo 5 times 5 that's 25 kosara 2 5 times 5 6 $75 plus $10 saka we need $85 kuti zvinhu zvinge zvichimbomira for the meantime tozotanga pamberi apo pachimborufiwa nekuzoita zvoplastering totanga kukambenerawo for magrasi maybe magrasi anogona kuda less than $40 we don't know. Ndo zviripo ini ndanyara mazviwa mbuya amuneti ngada zvokuseka ka zvogwadza izvi guys
Chimbotitsenduredu. Tinotenda nebasa ramukutibatira maShemarians. Aiwa zvinokudzwa. Zvakanaka zvekuti. Aita zvino. Mozviona mabhirida utombosvika pakuchinja hembe because zvinhu zvedu zvezvashota. Wombotoleza, wombotochinja, wombotochena. Ngange achinda nerwizi vachimbotsvaka tsvaka kuti vangawana vari kuwata here kana kuti vari kuredza hove kana kukukusva. Kune hove ka kune hove. Kure. Vakatibata neruoko runesimba. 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 Vakatibata neruoko runesimba.
zvese zvatanga tava nazvo mukati mezuva ranhasi. Imba yatopera. Imba for the people. Imba for the people. We are almost done. Saka todawo ma5 marata guys. Please. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.